Mukuedza kwaro kuchengetedza chigaro uye kuramba richitonga nechero nzira, bato reANC riri kudaidza mapato evakarwa hondo dzemuSADC kuti ribatsirwe kuzadzisa zvishuwo zvaro. ANC yakakoka Zanu-PF kuti izobatsira kusvibisa mafambisirwo esarudzo muSouth Africa pamberi pesarudzo dzemusi wa 29 Chivabvu. Sanapinda mashoko aiwa ataugwa panapa, tichiona kuti aiwa ED Mnangagwa anorambidza kuti aiwa ngaarege kuuya aiwa kuSouth Africa, achinzi aiwa akapisa Zimbabwe kuita madota. Ndo pandokuti ibva wasubscribe, wolike, wobva waturn on the bell icon. Saka tichipinda muna munonzi kukoka kweANC ZANU-PF ichikumbira kuti izova muchirongwa chayo chekutsvaga rutsigiro kunoreva kupindira awa kwezvematongero enyika musarudzo dzedu. Izvi zvinotyora mutemo weElectoral Code of Conduct uyo ayo mapato ese ezvematongero enyika akapika kuti achazvigadzirisa. ZANU-PF haikodzeri kana kuita semuongorori wesarudzo dzemuna Chivabvu, nekuti ndiro rimwe bato rezvematongero enyika rinoramba richityora mitemo yesarudzo yeZimbabwe kuti rirambe riri panyanga. Yapisa Zimbabwe kuita madota uye haifanirwe kuswededzerwa awa pedyo nesarudzo dzakanyanya kukosha muSouth Africa kubva pakatanga utongi hwejekerere vebato reDA muSouth Africa, vanodaro. Sati kuona kuti vakomana veDA vari kuya kuti vachiti aiwa, ZANU-PF ngaisatombosvika zvayo, nokuti tinoiziva noda kwekuti aiwa yapisa nyika yeZimbabwe, yakaviolata materms emaelections, saka haifaniri kuuya pane sarudzo dzavo dzejekerere, nokuti inouya ichikanganisa aiwa maelections avo, zvoita kuti ANC irambe iri pakutonga kana kuti maelections avo asava echokwadi. Saka muri Zimbabwe, chimbotudzai mafungiro enyu. Munoti kudii pamusoro pekumiswa kwaitiwa aiwa ZANU-PF kuti isapinda muSouth Africa? Pinai mucomment section medu dzemafungiro enyu. Musakanganwa kusubscribe, kulike, nekuturn on the bell icon.